robo. Saka muna 2015 ndakabva ndasiyawo basa vandaenda kunogara pamusha. Patakafirwa nevabereki vedu mai nababa, ndikasvikawo paina natatenda, paine mukoma nanatatenda vari vana vake nevamwe vese vanga varipo. Zvandakasvikapo ndakazondoti gare ndofunga hapana kukwana kana kuti 2 years. Paka paina tete akanga abvawo kumurume achirwara auya kuzobatsirwawo. Ndakazoona tatenda achibata bhemba kumaisana nababa. Chii chiri kumboitika pano, chii chiri kumboitika pano? Zvadarika ndikati apa mwana uri achakura. Pazoti pamberi ndaona munhu ane nzanze maoko zvokuda kubaya baba. Sumbodii pana tazoti gare ndaona munhu banga chairo kuda kubaya baba. Zviri kufamba zvakadii napa? Tazoti gare meno yakanoparawo unana gungunuku. Koche munhu wapinda mukati wanenda kuyeza wabuda auya wagara ndobva achiroora mukadzi kati makorokoto zvitsvenezvi. Wabatsirwawo nemwana makorokoto unozoda makorokoto akadii? Zvazondoitikawo pamberi kaurwere akapinda mumwana. Baba wacho ndidheita, saka vanga ambodaidzwa kudziuta kuno vakawanda. Ndasara ndava kunzwa kuti baba munini uyai kuno kundauya nevaenzi. Mukomana uyu basa shamwari dzake dzaziri dzichiprofita n'anga. Ndinogoya kwaita sei panzi ndauya nevaenzi. Ndauya nevaenzi baba uri baba wacho tikati vhu achizoona ndine n'anga nemaprofita mumba make unozoti ndiri kuitei. Handiuyiko ngatipone. Ndapona tapona. Kwanzi tiri kukumbira kupinda mumba menyu asi mudara mwana arwara. Ini ndinoziva kuti munhu angana arwara anoendeswa kuchipatara. Mumba umu nevanhu vii omboda kuita nhakazi inini mwana wangu kana akakwanisa kuti asvika pekushaya ini ndakuzotora mwana uyu chiza chemwana ndochisa mumba menyu. Tazondoti gare mazuva mairi adarika ichentunga ichi chii chakuitika ichi kuti mwana arwara ichenaiva yatungidzwa. Hama neshamwari dzouya pamba kuzoonawo kuti zvakafambawo sei. Tazombounganidzawo kadare kedu kemhuri kanzizvo izvi zvitori zvishoma izvi zvichati itsve pamberi pasabhuku mashura akati inini ndikana ndaita chinhu ndisina kuonekwa handibvumi mhosva ichi ndiyo karekta yangu. Vazotama tazovaisawo pakona patavaisawo kuti chimboenda imowo vake mogare voenda wogara. Mwana uya wekutanga uya akazonga apona atokura, saka pakazonga paane second born. Ndofunga yakazvarwa gore rimwe second born. Tagara takangonyararawo hedu. Mwana uya munyowani uya akasvika pekuti arwawo. Ndinofunga kuti ndezvepamusoro zvinongotendera mwana. Kana kuti vakamunonokera isati tambotaurwa kuti pane mwana ari kurwara. Takazongozwa kuti mwana adini taendawo pekuti pamwana kuti nadzo pauya munext door abva auya kazi bvisai mwana kwaari muise pakati pemba
varidzi vacho vache mwana uku kwekutanga kwese nyaya dzekunge dzeuroyi dzanga dzichingotaurika ivo patakazoona tazochengeta mwana uyu tati gare nekuti munhu akanga abatsira mwana uyu akataura kuti mwana adi afa nechepamusoro ndozvakataura musi wa 4 May 2 May kicheni yavamba yacho yatungika totomudzwa kuti vemone zviri panapa kicheni kutoona kicheni nezvinhu zvese zviri mukati zvatsva tazoona regai tinyatsa apa kana kumbouya kuona kuti zvaunenge usiriwe waita chinhu chaungashe kuenda kuona kuti kicheni yatsva regai toone zvese nemukadzi nya musi wa 4 May manheru pane kicheni dzakasiyawo nambuya ipapo iyo yakanga yatanga kutsva yatoripeiwa taakuda kuipedza ichibva yazitunga dzaatuma wanokuuya apa hapana kuuya munhu kuona kuti zvadini tetewo wabvawo kumusha kwakewo kwakaroorwoko kuya kukumburawo kunoonawo kana kumbosvika payati kungomuona kutoonana pane zvinezvi saka maona tasvikawo panopo ishe kuti tatambura muchapararawo baba wedu namai wedu maikumangadzani maikundomangadzani tari kumangarira munhu akapisa dzimba ndatenda nyaya ichocho yandiri kukumana andizvokusvaka kicheni ndizvokukumana kuti mwana baba nemwana muri kukumana saka chamunoda kuda kubatsirwa kuzi munoti chiumbonetsa kumusha chii andiyo nyaya iyi ndiyo kanyaya iyi ari kuchera kuera enda panzapo munoona chiherapo pasi pemuta kuti muzive kuti chii chiri kuitika zvamusvika muchikumana endai patonda